mungachitaura kuti zvakafamba sei makomiso amakaite uroi nditrust vaibata kusvike kuma7. so trust waine mari yedare hauna chawafamba nazvo ndizoasikana utu musikana utu kutokuri kuye munhu uri kutaura kuti adzidai maraiti avo kuti adini ake apfuure zvikazotoramba achindouya munhu ingatorara hangu ndizore munhu wayo tozosvika wamire pakicheni pedu vamire padhowa uchitoreketa tinewo ndaipana kuti muzukuru chaiyo chaiwo chendaira panapa tino ndechekuti mbuya ako muroi mwakapime guwa remwana kwaratawo apa muri anani mwapime guwa rei wakati aniyowe tino aikazukura tino washori uri pano aroi munogara nawo panapa 2 hours chinodaro bhira kerorore irorero wakaurayatawo ndimwi inini kuuraya mwana wangu tobva ndambonyarapa kutaura nguwangu ndati mwakaurayatawo muri muroi panapa tese panapa pazototomboita pamusha muno ndimi munuroi imi munorye makaroni anangu anokura ngeruni sei baba acharipo namai acho muri muroi ndakati pimai guwa ratawo ndakati ikaitawo paone navo pagwanza paakaipapo nguwangu ndati muri muroi mumusha munomu muri kurwariwa ndimuri kuzi munazi mune mwana uri kurwara muri kusarana nemusha munomu ndadini musikana ndinogara naye iwe unogara naye roi iwewe kutogara panapa naroi yakadaiya uchikubanzi takazofamba sei uyu mwana unorari papaseji kakomana ako kari panapa endibaenda kotore chidhina patakawarire mvura yaierera vane koti dwa uroedho ndorobva rabeuka ndoriya ndechidhina chiya watopinda mumba taura mushewewo chisidzire kanyi nako kakomana amusi kupege gona namukudze nawo nini bai mungu nawedi andisi akati kasika kutaura chidhina chiya kwanga uri murowa ere mwana asimu kabhatiza uchepe ndiri machipambeti batei mwana wangu ya mwana ndakamukorerwa unoputsika kana paunokwara kana paundo mwana kavhatotamba kuenda panyika wanga mukatero wakapinda mukati mwendinorara ini ndomwe akapinda ndisizi kupfeka ba vaipisa kuti nditi simba rekuti nditi pendakarara ndinosimuka handikwanisi kuti nditi kwendasvete hembe ndibhuye nemunhu ndakapfeke hembe handichatozviko ndine bhipini kana vendiroreketa izvii ndinotondishupa ndakashupika ana baba zuwaro ndikati mwari ndibatsiri ndifime ndiriyo abereki angu azive chindadini tinoda kukutema zvakaita kambuya kepaonini apo kepazingani takatematema hazvikushamisika kutematema tikapuzotematema iwewo tendikotematema jinga kana uita kutematema jinga kutematema iwewo uri kumboti iko iwe ndakuchisikirana naiwe uri ngeguwa ratauyerera ndakapfega kuti mukwangu wakati ainini pambota wakafa kare ndaisina mari ndoti kudiniwo kuisawa muoko wangu asi basere muoko wangu ndakatozvizwa kare kare ndatokusa mukati kati basa newewe here isizori kubhuya izvo awakuda zvikazoti dhina izvi tozvidza zvamayangu inini zvidza zvamayako zvenotokutora kuwarira zvidhina izvi ngezvakazi musana wako kufurome zvidhina ndati zvidhina zvangu asitozviita zvingatoba ini wakabuda mumba wapa windo bira kengeroroi basi pane kanuna kamwana kemununa womukudze kakaita accident kwamutare ndo akatume mhepo iwewe kuti kamwana kakadini katsikaine moti inini iwewe takafamba tikadini tikakubata kubata inini
Shamwari kuzokuta zvinyini izvi inhema ina handiroi ina handizotora zvidhina zvamai yako izvi zvidhina izvi kicheni yakasva yedu isusu paseri apa abatendovelo obva ndikotenga 2000 zvidhina tobva take kicheni yedu ye zvakasara zvakake kachipere kangu neke ngurora kwembudzi ndozvitakake chinyini zvikwere zviya zvikwere zviya zvitakazozviputsa musikana wendogara naiwo akati agogo mira toronge guwe apa iye wakati azimutori zvidhina zvamai yangu zvisizvimbobata kabva ndofamba awa uchindoreketa zvimwe zvinokanganika asi asikana angu aizvizwa tusikana utu kasikana nekakomanako iyoyo dzakadakuti nguwa zvindorekete uroi hwakeho kuchibva ndazofuma ndiriyo uye kasikana kwachichitaure chinyini ana angu zvadini zvaitika mai mwafunge ndikati pana panichagariba kuti muchasvika panapa ndadini inini ndaparara ndozi maishingirirai kudini kugara miri atitsvake chekudini chekuita ndikati chekuita handini kochimiririba ini ndakuende kwamambo kotari kuti mambo kana kana ndafa munhu uyu ndiro kudidini nditematema saka takagadzira kotsvake mupurisa kabva auya asi manje unozi mukudzei uyu 1 3 times pakati apo isuti azokuya ngei 1 3 times waiti akanga abve kudoro gberiki unopfuura ngepadhuze neronzeri unochitopopota uroi basi basi kuzoti zuva rimwe ndikudzei uya wanga futi doro rake rindakagara pambapo ubva auya wambotuke mukadzi uri benzi uri dini kabva pamba paindakagara angu ndikati zvokuti vamwe doro rako wega mari yako wega wauke pana pakunisa handiri hangu pamba uyendi muti unokurowa uya ukabva kuti zvanga ndikatorukwa pano kabva chifambe ende pana baba kudai pana pambomika kudai ati fambe wakadonha ukudzei uya anainga aripo ona munhu wadonha enda muzozvi wadini asi kukuwara here ane paari kusvika kabva atomiruka pasi mukaberekazi maijinga uri muroi zvakude papi zvakutaura kudaidzira uri kuri pageti apa kabva nekabambomika zvakanakanaka wapetuka wakadaidzira futi maijinga dati uri muroi iwe uroi hwotohuhu umbori papi wendinokushaishira uraramire mhuri yake mangwana une pamba pangu echikumbira baba utoti tudodoko turaramise mhuri iripoyo baba kana atina mupewo tudoko kani tutiri tusvika mupe akurungirawo chinyini ana ake tichimupa gusvi ngerekuti asinga kumuroi makaka akaibve pamba pakaibve makaka akawandisa anotaranya madhishi tichitorya zvakanakanaka ndofide chinyini anangu ari padhuze dai pasizoshata ndobva ndachiti ndaide kuende pamukunda pamudoko ndikati ndode komire pana mukudzeya nditi mukudzei ndauye kuti kunditaurire muri kundidaidzira zvikazi apa paenda mangwana nacho ndikati asati chadini ndichaya pendiri pende ndakagara kamudoko kandobva ndauya ndobva ndazouya mati iwe wakabva auya mangwana agogo kana ndiri kubhuya newe gogo ndiri kukundireregerero ndakamushaishira hangu ndishaishira kuti ini masoko akachingani zvisati ndiri muroini ndiano ndakaroya ndosotaura hino rekotariti nehama dzangu nditi uya mundizwiro pane munhu uri kundishupa pamba pangu tobva tagara azozoyapo futi ba izvozvi izvi tamboe ndakapeka mwana ndakume pakuva paya yandikwende kusikuru kwanzvenga ndakaipeka mwana kake zvakuzi iwewe wakatore mwana wangu kumise mwana wangu chinyini guwa uri muroi iwewe utore mwana wangu kumise guwa wabva adzike padombo kubva adaidzira aripo majinga uri muroi ndo wakauraiwa nini iwewe wakauraita uyi iwewe majafu unogarapo zvo ndo wakarye mwana wawo iwo wako chinditaurire kudaro manje ndinazvi kuti hazi kusungwa kana kuti zvakafamba sei apeno ndaimuda kuti munhu iri kuti garepo zvezvi ndiri kutokuta handicharyi handirari ndiri pano izvi ndingatorora ngo ashomashomani masikati aya pamba pacho totikati kutogarapo inogara ndega handisiri nemunhu bai
Unoona unga munhu unochachitotematema ngenyi zvakaziya zvekutematema zviya saka kuti ngono babangu ndo nyaya yacho. Handine chikumbiro chekuti nyaya iyi kuuya kweyaitore chekubvunza mai zvaitaura zvese ane zvaataura zvese ungovatevera ndine chekubvunza. Ndoda kubvunza kuti mai pemakazwe nyaya yekubuda kwaTau kwaFani makati chii? Mukamukanditaurira imwe dzikanga dzasikwayadi kwamukatikombere n'anga mukamukanditaurira Handiti taifamba makamukanditaurira baba ainge ari pawandi mukasema baripo takataurira kuti wakasvika paso pedu kuna mayani. Ndiri kubvunze kuti zvidhina zvemamuri kutaura apa makazvitengera? zvidhina zvadai ndikutenga zvakasara pakicheni. Pakicheni kicheni yakatsva. Alright, ko zvakatuta mudhara ndo zvandiri kubvunza zvidhina zvakatuta baba kunze penyu zvakazoende bvunza babacho aripo. umwe mubvunzo ndingatoda kubvunza mukoma. Ukoma hasi mudare ba kuna mai yako nechimwe pane zvana Hamuna here kumbonditi ndirushaiwe huku yangu? Huku? Huku chaiyo? Ndikatiri kwakweyo? Hamuna here kumbondidaro? Ndashaya huku yangu? Handizi. Ndaizokuudza huku kuudza kuzosvika kubva kwakweyo. pane pataura mai yako kwaiko pangu kadai kadai ipana vasindomei right. Chekutanga tichigara mumusha medu kuti ndizosvike pakuanongedza handi kutangaba kufamba ndichabata kuti anondiroya anondiroya handiti ndozuva racho rekutaura uroya kuti anondiroya ndafambe makawanda ndichabata. Dambudziko rakatanga kuti ndiabatai pafa tauru kutaurwa bvuri racho raiswe kumba kwangu kamwana kangu kechidonha kakanga kachitori ndandichine kafestibhoni kadoko kachitori kadoko ndofunga something kumagore ne2 months. Saka kairatidza kuti pane zvikari kuona asi hakasaikwanise kuti kataure kechinamatirwa kuti kangadura kuti chii chingari kuona kobva zvaramba kuti kataure. Ndobva ndaudziwa kuti ndozvika rudi zviri kuitika zviri kukonzerwa nemhepo iri kusumudzwa ngaya kufa kwaTau kusina kunaka. Tobve ipopo toende pekuti musi wandazosvika apa kuti nditaurirane nawo zvaari kutaura izvi musi wacho ndakanga ndina baba ndasangana nababa kumarangeni. Ndobva ndatokumana nawo kobva ndatengere doro baba aya ndobva ndaziteerawo mashure mawo ndichitarisira kuti baba aya semazuva ano baba ari ndofamba echidonha ane urwere hwaanokurwara kwaanotoita. Saka ndakaite fora up yekuti zvikazozikana kuti ndatengere doro zvinenge ndainga ndine kude kukwadzisa mudhara mushe ndoona kuti baba asvike zvakanaka here. Takafamba ndobva ndateerawo mashure baba semunhu wainga nebhasikoro ndokutungamira kwaakaitosvike pamba ndechiti gogogo pamba pavo pane imbwa. Panyaya yekuti ndakarowe dhoo inyaya yekuti ndaida urumwa nembwa ingapo ndobva ndaposhere imbwa handiri mazvona ndo zvakaitika. Dhoo rakavhurika handina kupinda mumba zvese zvarotaura kuti ndandakashama ndandakadii ndandakamire pamusiwo basi kudai handina kupinda mumba pavharanda pekuti dhoo ravhurika kudai ndakandomire pavharanda. Ndobva ndachataurira maringe nehuro ihwohwo ndauchenda hangu kuchichiti ndizokutsikana kuti mai aya anoroya. wasvika iwo uchera baba ndomawabvazoti aitinazotonemukana mutomuruya ndomawazokava
ipapo ndakataura ndandari kundofamba mumashure ndandina mudhara mumashure macho. Saka iwo wapedza kutaura here. Handisati zvaita sekudaro kurarama kwese kwetinoita. Tine urwere hwakati wandei. Maikuru angu inini mukadzi wamukoma akaenda ngekupenga kutaike njere. Asati apengaba akataura zita rawo kuti honai maijingawo ari dondigurire uroyi kani vere mina mfunulo yange mundewere andidi kuroya ba honai kani kovhada emaoko awo so kwakurare pasapo kwakuda kuswevha kubve kumba kwedu kopinde mukicheni mawo aya pakurwara kwakaita maikuru kusvika aende akabva azotoenda ngedambudziko iroro tichifamba taibata iwo gore retaende kwatsika mutandatu ndofunga ndainga na tete grade down. Ndainga nehanzvadzi yangu ndichipinda iwo akabva apindawo tichigara akabvunzwa maringe neguva ratawo imwimwi chinyi chakasakoti guva iri murise apa musizi kuendese kuna amwe makuwa anditi maitiro kuti kana mode kushanja padhuze hapana unomuonaba. Ndaona mwana uyu hazi kuraraba. Mwana uyu uri kuchema une misodzi pamatama mwana uyu maizviitire imi. Takabata baba akasi. Iwo ndaona usisina ukuru hwako ba watorerwa ukuru hwako ngomwe munhu wakutorera ukuru hwako. Izvi ndikakutenda daidzana ako hauina wese ba. Unoda ere ndikutume? Baba akati eho zvikazibudai panze tikabude panze. Tikaende kogara wase musha wangu inini na iwo na baba nene hanzvadzi yangu. Baba anonditume kuna mukoma kuti enda wati ndo zviri uno uye uno ndasvika una mukoma akataura kuti inini andiuyo bakana riri dambudziko renyu imimi pedzai mega angu matambudziko ndopedza ndega ini. Ndo zvakandipindura kana baba ari wane dambudziko ngazvimirire dambudziko rawo inini andiuyo hazi kuuya tatifambe neupenyu. Ndo patange kubudawo futi tauya kuimba yekwa Bambofani wabambo Tupedzi. Wanda unouya mukoma ndiri kuzamotaurira ana baba kuti ndo zvinhu zvendiri kusangana nazvo munguva yangu yekurara. Ndikadorara kudai ndinobatwa chipfuva changu nditawo akapfugama kudai echiti Wanda mwana wabamba angu unganze dzimba dzamuchagara dzese udzitaurira kuti tsvakai chakandiuraya. Takadaidza futi mukoma ndio zvabude uno. Mukoma hazi kukwanise kuuya akaramba futi. Izvozvi fezi yetiri ndakagare pambako ndakaona zikuru echiuya nemwana wako bamunini kufamba kwetakazoite kwaWanda kuya tichiobvise kwaWanda zvakaende kobate kuna uyu wazouya mwedzi waperawo mwana wako bamunini Inoki Kangi munozi Inoki wofuti. Ndotoona ndikumuka kubuda umba ndikona anhu atungamidzana kudai azikuru airi namai acho nemwana waya urite grade 7 izvi zwatosiye sikuru ngenyaya iyi osvike pamba pangu sekuru muri kuona tauyo kudai isusu tazi ndisekuru aya ane zvaari kutaura sekuru aya hino isati chatauriba sekuru taurai meganya yenyu kutaura mwana waya urite grade 7. Mwana waya unoende koti inini ndakazi ende kumba ounganidze dzimba dzangu imba yamuchagara imba yamadendera yese uitaurira kuti pane munhu uri kuseenzese machirangu zvisizvoba. Saka ino sekuru mazvizwa zvoti uri apa ndimadendera isusu tiri azukuru aya kuya kwaita ati basi ndati mundibereke kuti ndipinde pai mumusha umu. Saka imi penyu mapedza kana mati ndatopanabva ndasvika ndakasimuka futi naro ndikaenda ndikataura nababa munini ese kutenderere kusvike nekuna mukoma yekwe ndakasvika. Ndichisvika pana mukoma akati washaisha wachigashirire dai chiri chechokwadi chikabuda unochibata here iwe dai watomhisa pane zvokuti unokwidzwe bhazi rousingakoni kuzodzika basi watoshaisha maningi. Inini ndobva ndati saka muri kuti ndidini iwo anhu acho ndatogashira ende mwana wacho uri kutotaura
ende ndandisizo zvajekera bauti nyaya yatauya futi iri kutaurwe kuba maona anga atonditaurira kuti ndiruzi ndinganzemba yani yamadendera machira angu asvipiswa paari kugara pane munhu unotora ichidini ichisenzese zvisizvoba maona saka kwabva azoti kuna tau zvikazi ndiri ikweyo mazwi mairi ari kusvike pendiri rimwe riri kuti endaone mhuri yangu indoti mhuri yangu mhuri yacho yamunoti mhuri yangu ngeipi ini ndiri mwana wograde 7 handisati ndaroora beni zvikazi endaona jafi yes zvingareba wakapuma mai here kuti muroi wako ibamba pavo wakataura here kuti muri muroi bamba pavo hongu nenazo kutoroi izombuya mwenyewe matopindura zvandukarewe trust apa pawapanda apa pane nyembi dzimari dzadzisiri nyaya dzambuya yani nyaya yautaura ine amwe vanhu wawataura yawa yoyo akatoti munoroya wazotaura yo nanhasi murunoi itotaura nezvanhasi iyo wataura mbuyaya kuti munoroya ndiyo tiotaura ndiyo nhasi dzimwe dzawataura dzese ndaizoi hatisoni zvandarazima tautaura hawataura kuti airoya iwataniroyi samunhu wazi wakapumha uroi nekuti ndakauraya taurai nekurombesa jinga mwana wangu zvakanyorwa saka nyaya ndingekuti akapumhaya kuti munoroya nereferensi yekuti uroi hwenyu makatouraya taurai nekurombesa jinga ndozvaari kutaura ndizvo zvakanyorwa uya ndinofunga kuti masuku akadenge uroi izvi panaka tikwanisa kutipedzisa zvakanaka vanhu vese vanotaudzana ngenyaya yeuroi tinofamba nawo wese munodaira kufamba iwe unodaira kufamba chiunzai mari o $50 aya $50 unosara pano mudare tozodingachifamba tiofamba ateimunoziya inini tondofamba takavuya toone kutinde aende kobatwa aende kopemberera kwezwaini tipemari temari inini mari nhasi handina angofamba ndakarambika ba uye handizivi kuti munonditendera here kuti ndozoudza mari yacho kana muzuva ratofamba rachiri watawakugatsilewo topema zoti ngasekanaka mangwana oendekomwera mwere $50 yakataura handiyo yekufamba ndiyo kwesimusika yainge mari yepano inosara panapa dzimwe mari dzekupira motoka dzikuzendi pananga nezvimwe zvakataura ndedzekuya dzimwewo mari inomona yakanaka inomona yakanaka tozitinoa ndozvatiri kuti inini handizi kufamba ndakarongeka pa ndaifunga kuti mari ndokwanisa ionawo ngatiti kupera kwemwedzi uno ngatiti musi wa 20 musi wa 20 ndozvekuti ndikaona wangu yakandisungukirawo
Inini handisi kuraramba. Zvanofanana kukwaisa masuro kuti undoroiwa. Handikashati apa baba. Zvawati musi wa20 ndepekuye kufamba kuye kutofambe kwende. Aiwa rindinoone mari yekuye chote. Musi wa20 vauya nemari kusumuka kufambe kudini. Kwende. Iwo urikoni kuroiwa. Ayanoda kuchengeswa kuti inandisi kudini. Zvakanaka. Musi wa20 kufambe kudini. Chinochitika. Musi wa20 musati uri kufambe kwenda ndipe 25 ngoti apa ndoda kukave 50 ikunza apa. Ndochitsvake kufamba. Saka mukandisirawo 25 yakana. 25 chinochitika. Right, handizii kuti zvinobudirana here nemadhidheri. Haisai mbotsvake mari yacho ngoti isi tiri kutozwirawo nekuroiwa hatina chiri tiri kumbobata chinooneka. Ndakaenda South Africa kwakudzoka izvazvo haurambi uchipanda but 27 mali amadowe 27 izwari kude kodini kwenda kufambe kwenda mazuva here majinga 27 ndo date redu rekufambe kwenda moya makagadzire mari dzekufamba $50 musare pangu uri kogadzirawo zvato zuva 27 kubude kwenda imini kuti mwatipa $100 $50 yacho munaye nhasi mukasununguke kusiya tokumana musi wa27 kubude kufambe kuro taurai vacho mwana wani wauyo mwana wavo mukomangu. Alright. Baba asari pano ataurai ndio baba ajinga ndio babangu. Azvidhina. No. Pamusoro apeno kwekuzofamba yacho inozodiwa apeno rafuri anotikatsage mari yakadini chinoshupa wamatowe nyaya yen'anga manje n'anga dziruku hatigoni kuti bavhure matara adzo imari dzimwe dzinotandotangira pauzonza kuti ma60 pasuko ma70 ma120 dzasuku asi kutoende kure kungadini ngabvunze kudaro ngekuti dzimwe dzonguva uchauya ne$50 kaya yachangamire woti ndine $20 yekuti ifambe tozwa svike kun'anga kuyadza n'anga yakutaura kuti mari yangu inotengeri pakati saka ndati rafuri makamboendesa mwana Ndinokumbira kubvunza kana tichifamba tinoende kun'anga chete kana kuti kuchero kana kuzviprofiti. Handiti kufamba nganga ine license inovanoti iwe chakubata unomoni sakati iyo ndakubata unonyepa ine raita oti ine license yacho chiprofiti chekutokunaizvi zvinoita pamwoyo zvinotaure zvisizvo andazonawo asi andikwasikutaura kuti ndikwasikutaura kuti demunhu ichiyamboti ndazviona asi kuti demunhu kwani ndiani kuti saka itoti n'anga tinotaura ngezven'anga hatitauri itoizvio n'anga nhatu idzi ndofunga apa pajeka endai mogara mwakanyarara kusvika musi wa27 tinotenda tobuda tofamba mari yakati ani matinosara pana $100 mumwe wacho unofana kuva wakati mari tambenge tapapindura kuti n'anga dziruko dzimwe dzinotangire pama$60 dzimwe pama120 saka n'anga ikati 120 wokubvisa $60 kuti tipege kuti gadzirai mari yakati asi maongororo endiri kuita approximately kana kuti roughly mari inoda kunge yakabatwa each side bate mari inosvike $400 ngekuti umwe ungazoya asina tatopapindura kufamba kwenyu kwese nekuzodai kana yandodzoka yasara zvo yandii mari yako munhu todzoka naye kumba saka tofunga tapedza
Simuka. Basi usizukuyo. Mwakamangara. Yani. Makamangara trust. Maijinga makamangara trust. Wazosvika pere. Takapata trust basi ndokuzoona. Hapana mukuzei. nyaya yacho ndiyo tiuziva anditi ngeuroi basi Alright, mwazvizwa ere maijinga azi kuti muchida mukuzei chiuya chitatu mimi ndamubata mukuzei iwo waona chekurya dai unoyamswa 27 wane mari dzako ndamubata mukuzei tisangane pana vachitatu mwe pana vachitatu sumuka hii